Hello, guys. Hello, guys. Hey, guys. Hey, guys. Hello, guys. Ndambofunga kuti ndizvinyarare ndatirega ndizvichenese. Muri sei guys. Ndambotirega ndinyarare ndikati rega ndizvichenese. Handimona. Ndatirega ndinyarare ndikati rega ndizvichenese. Ndaita 2 days ndakanyarara. Ndazotirega ndizvichenese. Handiti moyo wako unofanira kutaura newe. Right, muri sei guys, maswera sei, mamuka sei, zviri sei guys. Sorry mondiregerera no face, handitika no face because handisi kugarisa, but ndandisina kuplana kuita live. Indachizvukira hangu live yangu mangwana. Handiti ndandisina kuplana, but ndandisina kunge ndaiplana live. Saka you know now ndatovegesa ndatoveka hangu night dress rangu ende ndakagara mubedroom ndokurongedza guys. Kurongedza hangu ndiri mubedroom. Saka maswera seiko, muri sei guys. How are you? I hope you are okay. Mwese kumatima nenyika guys. SIS MELLY kuhanzi mune nhumbu izvo. Nani anoziva nhumbu yangu indisingaisivi? Ndiani ye? Who knows about my pregnancy that I don't know? Asi kwai ndakaura here. Kwai ndakaula here. Kwai ndakaula. Ndisive kana ndakaula. All right. Hey guys. Kwai musavapindura vari kunini. Kune kuti wakondenese rangu andisitomboziva chinhu ini. Andisitomboziva chinhu ndisanga ndatovhunza kuti nhumbu. Alright, tega tise zvakada ndinayo. Alright, tega ndingose zvakada nditi ndinayo zvo ndodiko. Imi handi murume here. Right. Inzwai guys. Inzwai guys, nyaya yandauya nayo. Anditi yes tatenda. Ndaita 2 days ndakanyarara. Kune vese vakanga vapleja pana gogo paya gogo vaya. Handiti pane vakanga vapleja pana gogo vaya. Handiti vasina kuunza. Ndokumbirawo kuti musaunze. Handitika ndokumbira kuti musachaunze mapleges aya makanga takataurana panapa. Ngatingoti vakandipa ivavo toendesa iyoyo. Handiti vakandipa ivavo toendesa ivavo. Handiti pane 2 vari ku-UK, Pem na Laina, koita kunonzi kuchi ku PayPal. Handiti ngatiregei. The reason being, handina kunge ndakudzai, I was trying to think kuti ndoibehendla sei nyaya ishi. Handimaona, but ndakandamboti rega ndizvinyararise munhu mukuru. Handimaona, zvimwe zvinhu ikaiswethi kungoti udarike, but ndazofunga kuti no, I need to be open so that mangwana mukazotanga kubvunza kuti nemakaendri kuti musachaunza mapledges, you guys have to know kuti zviri kufamba sei. So I received a message and actually my audio. I see message. I've got audios that I'm not gonna play and because ndaka gogo vakati avachadi kuti zita ravo ritaurwe papage panapa. And vakati she doesn't want us to mention her in any way because tukuvarwisanisa nevana vavo. That's what she told me. And murukunzwa, I was shocked and I was stunned, like I didn't know what to say. Even if you don't kuti vana vapi futi vamuri kuti vatiri kugwisanisa inavo vapi, ndakatoperegwa. Anomaona. So vakasenda audio dei ndarisina kunzwa mavoices avo, voice ravo ndaiti aiwa pane vana vadi vasenda vatora foni yavo vakaita temba around nefoni, but anga ari mavoice avo. Vasati vandisendera mavoice ndakatanga ndafonegwa nemapastors 2 ekusavada. Andinonge ndazvitaura zvinhu hazvina kuitika nhasi guys. Zvakaitika nemusi ndakatouya palive after ndataura nevanhu. Ndikauya palive masikati aya tikatoseka. Handina kukudzai. Mukuremember.
ndakatouya palive that day. I think it was on a nasi Thursday, it on a Tuesday. Ndikatouya masikati ivhoni ngambomira ivhoni ndogona zokufonera bhekere. Alright, ndida kutaura newe ndawana munhu ada kubvisa 500 towards the ticket, okay? Alright, sharp. Bagogo. Alright, gogo wekumusha. Gogo variko kwava. Gogo wedu wana. Ko vanga vasina ningikiri, vanga vasina tiketi. Amen. Vanenge vari kurwara, she wants to go home. Ko vainini vakanditi kwai ndakanga ndaenda kumba ndakadzoka kuzorongedza zvinhu zvangu. Saka ndakutodzokera kumba ndo pandatanga kurwara. Alright, saka pamwe. Alright, tozotaura. Alright. You see now, kana ma information akaya achisiyana. You see now, this is another issue again. Hani maona, this is another issue again. Okay, the story is before ndakatanga ndafonerwa ne2 mapastors ekusavadha kuseni chitobva kugym handiti. So wekutanga hana kundi approach zvakanaka. Mungoziva guys kuti ukangoenda usina kuapproach zvakanaka ugona ngotukwa ukasaapproach munhu zvakanaka. Saka wekutanga mwana wayo hana kuti asi takazotaurira neni zvakanaka tikazonzwisana because ndakamti ona ka approach iri important sha mwana iwe kana chuya kune munhu handiti unofanga kuya neapproach because when they came pekutanga vakanga vachiti instead yekuti vauye vataura kuti ndofunga makabvunza vakawanda mukati live iripi ndikati live taidelete. But hamuna kuda ndikangoti ndo taitra wifi yagogo. Mukuremember wakandibvunza kuti ko live iri kupi? Ndikati live hapasina. Handitika ukavanoda kuzonoiona muzonoiona kupi kuYouTube hakusina live because ndaitira safety yavo. Mukuremember because ndaita semunhu mukuru unoita waitawo semunhu mukuru. Andimaona semunhu mukuru waitawo semunhu mukuru. So andifonera mukomana akati ndachikumbira kuti mimi anzi anati nditakumbira inde munobvisa video yamakaposta kupage kwenyu. Ndikati video ndakaposta page kwenyu, as far as I know handina video yandakaposta kupage kwangu. As far as I know murutaura nezvevideo ipi zvikanzi yagogo. Ndikati inini ndakaitoplaya video yanga iri pane a certain group but I was in ndina ndiri palive. So mukati ndakaisa video mutondikonfuse because kana paine video iripo ndai munotora video chotiione pane yangu video inini but ndiri pavideo ipapo I played video yakanga iri kunemwe kuchechuko zvikanzi takatodelete kuchechi kwedu. Ndikati that's your choice kana makadelete. Animaona that's your choice kana makadelete. Saka anga aine mumwe nawo paka takakutaudzana because ndati aiwa kana uchida ukandivingira zvedzungu handika ndokupfekedzesa size inokwana usandivingire zvedzungu svika zvakanaka totaura zvakanaka. Saka papa ine umwe anga aripo wechikuru ndakazoti aiwa chigataura naunobva ti akumbira gerati aiwa approach yaitwa pa aiwa tokumbira regerero nyaya iripo tachikumbira kuti chii kana zvichiita mubvise video because pane mashoko akataurika nezuro takafonerwa nezuro maneru handitika na ivo gogo vachiti mubvise video zvakafamba sei. Isusu takatoudzwawo nyaya yevideo yo takatobvisa kupage kwedu. Ndobva ndatombovati munoziva here kuti kana munhu uchinge waita chinhu papublic and you cannot control who takes it and who shares it and who does what. Do you know kuti nini video yo ndakaiwana kupi? And it's true that video inini ndakaipiwa ne one of diaries ari kuCanada. Ndikati as we speak right now video itori yakabuda neCanada kuti ndizoziva ndasingazoti kune group rechechi ririko ndakatopiwa nemusikana yari kuCanada kuWhatsApp achiti SIS MELLY wona nyaya ishi handiti ndo pandakanotarisa. Animaona ndobva ndaona video yanga iriko handiti. So zvikanzi panotora nemaaudios enyu atinawo atakanzi tikupei. Ndikati angu maaudio makapiwa nani nokuti nezuro takapinda palive tikataura nagogo tikatoseka pakaita mwana wavo umwe mukomana takatowanzira zvikapera zvikanzi ipo muchipedza kutaura navo imimi vagaragara vakazotisendera. Ndikati nini but havana kutaura kundiudza anything vakatondisendera madetails avo pafoni chiti saka mari yehuku toisa kupi vakandipa zita ravo nenhamba dzechitupa neadresi yekumba kwavo. Saka vakatidza kundiudza inini semunhu watiri kutaura paWhatsApp vakaenda kunoudza imimi yokuSDA vandisingazivi kuti chindai munondisvitsira maaudios kune uyu unoi MELLY uyu. Aiwa pakanaka ndipei maaudio acho. Ndakabva ndapiwa maaudio ndobva ndataura napastor vai tikawirira ndikati alright pakanaka ndakunzwai munhu waMwari for the sake of you are a man of God we have to respect handitika asi uyu vatiningina next time vadi vazive approach. So ndichanodi I'll go and remove that video. So ndakangoenda ondikanisa video yakuprivate ndokwandakaisa
and I didn't actually delete it because ndeyangu haisiyavo, it's not their content. Ndini ndaitongo, it was I was on the live and then I just played what was out there kumastreet anditika from another phone anomaona. So ndibva ndanzwisa ndobva ndanga ndikabvisawo video yandikaisa kuprivate. So zvandiremera manje na so only vanhu vandotaura that's the only people pane zvatakaronga musiya uya handiti vamwe vangu vasati vatumira mari dzavo animaona. So ndatoyesafunga nhasi ndikati no, ndichiti kune vanhu mari vanhu vachitumira mari dzavo ndikutumira mari dzavo, let them send vachiziva what is going on, handiti let them send vachiziva havo kuti ndo zviri kuitika. Ndosaka ndauya hanzi the video is there kuchechikwawo kuyoutube. You see vakabvisa kufacebook aisa kuyoutube handiona, saka indazvaisawo kuyoutube. Ndo izvozvi mukaenda kuyoutube muchanoiona itoplaya izvozvi. Ndatoona hangu macomments ekuyoutube anopopa pafonika vari kutoitawo pati kuyoutube ikokoko animaona. Ivoice note yes not yanga riri video rera ivo vakaita riri video, inini I just ndakakunzwisai mavoice chete, indakakunzwisai mavoice but ivo vakaita riri video animaona. So ndo pane nyaya yangu ipapo kuti vese vaya vanga vakati tatakaronga zvatakaronga guys, I don't know, ndaidzosa kwamuri kuti toita sei. So handizivi, I don't know, I need to hear from vacho vakapleja kuti vaise vataure sei yavo, because if they still want to continue helping tinongoenda tinongovapa and we stop. Izvo zvandatoita izvozvi ndatokanganisa for me to say this story here because we were instructed never to mention your name on this life pamaplatform edu nagogo, kuti musataure nezvezita rangu zvachose handidi animaona. So handichazivi kuti totangira papi toita sei, ndopatati saka ndangotega ndidzose nyaya back zvamunenge maronga vakabvisa mari dzavo zvanenge vataura, that will be done. If they still want us to continue helping, no problem, we just send it there, my details I have them, vozoconfirm how I don't know kuti ndakaireceive because ina handifungi kuti ndichakwanisa kuti nditaure navo andimaona, handichakwanisa kuti nditaure navo nokuti takatonzi kana takandisataura nezvezita ravo, saka ndinovafonera nchiti kudii naimi, ndinovafonera nchiti kudii naimi. Flo, I cannot say that, and I cannot say that for sure because in the voice notes that I have, my voice notes avo ivo kugo haasi mavoice notes eumwe munhu. Dei ndakaita zvokudzwa nemuromo ndaitaura kuti get away animaona, ngavauye vandudze vega. Mavoice notes ndeava ntori 3 akadzokorerazve andimaona. So do pacho pari papa. Hakoni zvokuti gogo vazodisa hatisisinei nazvo koni, zvokuti vachadii izvozvo hatisisinei nazvo because iroro wedha kutoti gogo iroro kungochere gogo rore vanhu vakawanda. We are not allowed titaure nezvavakatotaura handidi handiti maona. No, handikwanisi kudaro karoma kaza, varidzi vemari dzavo ndovava kutaura kuti mari yoita sei, the owners of the money. Isusu vari zhinji kana wanga usina kuisa mari yako uyatina sei over this money because it's not ours. We have to listen. I'll go back kuna Pem kuna team uyu angabvisa mari dzavo tobvunza kuti guys, this is the story that is there, what do you think we should I continue saying it to her kana kuti mukuti poitwa sei, ndo vachakwanisa kundipa. We cannot take decision nemari isiri yedu. Ndosaka ndati vanga vasina kubvisa vese don't bring the money, vese vanga vakapleja vavaya please chengetai mari dzenyu, vanga vakachengeta vese chengetai mari dzenyu, vanga vakapleja vese please keep your money. Chilisti tinacho but ndatotaura kuti no, keep the money guys, keep it. Ipai yenyu, tsvagai munhu vanhu vekublessa mucomment section vanoda kuenda kumahaiti vapei yenyu, blessai munhu anotenda ane mwoyo wakachena achatenda hake kuti mufungeka ndakazotengerwa magetsi nemwe munhu anisingatombozive mufunge chete.
guys takutoenderera mberi nezvinhu zvisina nebasa rese handina havana rescue yavanoda vaya dei vainida hewe rescue chaichaiyo guys. You take your stand handitika chero zvikaita sei unomira panzvimbo live dzidzi dzataita panapa vanofollowa vanotoona and she saw we involved a police officer handiti so hapana mboti kwai vana tinganyeperawo vana pasina vana guys. If we go deeper guys, kungoti I'm not allowed kuti sezvandiri kutaura kuti takanzi tisataure handitika zvimwe zvinhu zvakawanda ini ndotori nezvakawanda hanimaona ndotove nezvakawanda asi handichakwanisa kuti ndizvitaure ende kuti nditaure vamwe vanhu panapa hazvichaiti. You still remember kuti namba yavo yanga isiri kuwanika amukuziva kuti namba yavo takaitsvaga tikashaya ivo veku-SD vanga vasina kutipa namba yandakapiwa yandinayo ndakapiwa nemunhu womufamily mavo handikwanisi kuti tipise munhu because anotifollowa pano hanimaona ndakapiwa namai vahombe family chaichaiyo handika and a lot was ndotoziva a lot zvandisakwanisi kutaura pano but let's just be careful guys chete ndotoziva a lot but handichakwanisi kutaura. Andimaona munhu akatondipa chiseka hake akati birai ndikupei handitika asi ndikaudzwa a lot. Saka guys izvi zvindakusiyana nazvo izvi I'll go to the people toita kagroup unonzwa kuti varidzi vemari dzavo vari kuti kudii guys iyi yapera right. Then number 2 handitika then number 2 guys I don't know how far true it is handiti ndichiri kutozviinvestigatawo but kana chiri chokwadi handiti I am so disappointed nezvandanzwa handiti kuti kune a very powerful socialite sayandi who is supplying drugs kuZimbabwe kuvana. Apparently it is being said pane mwana akapinda muriabu angatinetsa handitika then pakuti vachitaura hameno zvinoitwa kukosta nemwana vachidini akazokonfesa kwanga vachiwana matombo aya andimazviona. So pakabva pabuda I was in shock that nyangwe ndavhundukawo when I heard about that ndavhunduka but kana chiri chokwadi I'm so disappointed. I am not saying ichokwadi guys kana kuti kunyepa handizive animaona handizive and handikwanisi kutaura zita because hatina proof hatina v11 yekuti ndezvechokwadi but kukutonzi kunotori neterritory iri kuoperatwa handitika nemunhu ushu achioperata ende kukatoonekwa kunotori neboys dzinoita basa iri richitamba front iri hanimaona pakatoonekwa paine vamwe vanenge vapinda mumagame iwoyo kuterritory iyoyo panotorohwa vanhu ende hanzi vanotoshanda zvinenge zviri involved nepolice saka ndabva ndapererwa hanimaona. So handizivi chokwadi guys handisi kuziva kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa handiziye handimaona handizive saka so far I'm still investigating guys nekutsvaga because ndiri kuzama kuti tione kuti ndo chokwadi here handimaona because kuuraya vana guys pafeya kuuraya vana handimaona pafeya kuuraya vana. So tiri kuzama kutsvaga kuti chingave chokwadi kana kudii of which tichaita zvatichaitawo to set our own trap tonoti ndizvo here tona kuti ndizvo here kana kuti hazvisi but kana zviri izvo yeah but I don't want hatidi kuconclude anything handiti handimaona so handisi kuziva hanzi siyanai nayo it has got big weeks zvakatanga kudhara wo hatina kuziva kaisu hatina kuziva ina ndakuziva tasingazvizivi ndangovhunduka pandanzwa zita ndangorohwa nehana handina kuzivawo kuti ndizvo zviri kuitika handiti handakuzivawo now that kune vamwe vari kuti vari kukonfirma kuti zvagara zviriko zvikazodai zvine mabig cat fishi mukati saka regai tisiyane nazvo regai tisiye zvichabuda hazvo handi munozati hapana chinoitika pasi pezuva chisingabudi hapana chinoitika pasi pezuva guys chisingabudi saka regai tisiye zvakadaro nokuti it seems as if kuna vanoziva maiona comment yakomenta mucomment section
kuti anzi zvinotori nemisiya iyo musaibate iyo zviite zvakudhara izvi zvinotori nemupinga mukati. Asi ndodzokera back madiaries paya pandakakudzai panchiti vedu wei mumastriti mukufamba umu musafambe. Hanzi nafanisa tendai SIS MELLY, it's a big thing. ECAE. That means tanga tiri mucomment tatisingazivi chinhu. Tisu tatakatoningirira kaisu. Tatisingatozive chinhu. Hanzi ya iyo ndakainzwira kuchechi kuzimu. Yesvo. Saka naye ndisati chingori murima toga zvanenge vantoziva nyaya. Inga zvakaoma. The mother is in the comment section. I hope mama muri kuzvionera ma comments. I hope muri kuzvionera henyu ma comments. I hope you are watching these comments muri kuzvionera. Roshin C. Roshin. Changam. Hanzi wala sakamboda kutaura kanyara. Serious? Tizvizivini? Kwena asingazimi madiaries wo mamuchadiwo wamuitiwo makuwa mundiuziwo zvakada. Ina ndingodi kuwa makuwa ema street anotogwa nezvesta rangu. Asi makuwa anenge akadai guys munokuita muchingontipa kuti SIS MELLY maiwawo here. Ndongo wawo ndoziva undogara undiri in the loop ndongozvinyararirawo. Indozva zvakawanda wana asi ndongozvinyararira guys. Indozva zvakawanda mufunge pano ndakati go kudai. But nditauri zvinhu zvavanhu ndinonyarara ndine nazvo. Animona. Handitaure zvinhu zvevanhu handinei nazvo. Ndinongozivawo zvanenchizivawo kufamba mundongoti kuzvine ineni ndoiginwa zvangu. Indozviitira yangu yandoita pano padiaries. Ndozvandoita. Zvimwe zvai handinazvo. Asi munochiona ndakadai ipo paya. Chimbuya ichi chechitoziva zvinhu zvakatowanda mufunge ipo paya. Handimaona. Saka handiziviwo. Hanzi wale sakapiwa ma-threats. Whoa! Hanzi narasho inini was approached ndipinde mudhiri racho ndikaramba. Pakaipa. Hey! But guys, ndodzokera panyaya ndogara ndichikudzai kuti munoona zvemasiti zvandinoti musachive zvinhu zvamusingazivi zvinobva nekupi. Mazvionaka. I'm happy kuti ndini ndiri murima nevashoma tiri murima, the rest vazhinji muri kuziva. Anoona, vazhinji muchiziva nyaya iyi. Isusu vashoma tisati kutoziva. Saka maona kanyaya kuti I want to be like Ninki. I envy to be like Ninki. You see? Do not envy what you don't know, guys. Musa enva zvinhu zvamusingazivi, gutsikana nezvinhu zvamunazvo. Nokuti dzimwe marika dziri kuuya neropa nekuchema ropa matears nechii handi mazviona. Saka musa ningirira, musanyanya kuti uyu mude kudemba nekufarira mari nokudii. Anditi kutsikanai guys nezvamunazvo. Fambai nebhora muri kudriva zvikorobo muchasvika pamuri. Fambai nebhora muri kuchengeta machembere enyu manzwa muchasvika pamuri da kuenda. Inga you are doing good. A lot of you guys are doing good. Nemari idzodzo dzekuchengeta machembere, nemari dzekudriva dziri clean money yekuti pora kwemwedzi paunoenda kuinda kunodya mari yako unonzwa uchidya ende isina kana chii, ugotovata hope chaidzo. Ugorara hope chaidzo. Andimazviona. So gutsikana vasikana pamberi nokudriva chikorobo, pamberi nokusuka machembere, pamberi nokutengesa hove dzedu. Sivamwe tiri kutengesa hove kaisu nemagwinya, pamberi nokutengesa gwinya nehove. Asi ndikapinda ndikakwira pambedhi apa ndikati hope dzinouya kundotomuka kutoti zvinaimi zvondotononoka kwandoda kuenda makuseni ndakatofa nehope. Ndinenge ndine pisi yangu yakakwana. Handisivi. Zvakaomazvo. But hey, matombo angoma pavana asikana. Haya, zvangoma.
Anyway guys, ndozvanandangoti ndiyo yedu titaure izvozvo. Handina hangu nyaya zvimwe zvakawanda wanda. Nhasi ndatiswera kuti ndachenda sona ndiri busy nhasi ndandisipo pamba zvazuva rose. Ndandisiri pamba zuva rose. Handimaona. Saka gutsikanai. Musachive veduwe. Musachive zvamusingazivi. Vamwe venyu munochiva madhende kuinda kumba kunoenzana nevakadzi nekuti kubhawako manga muchichallenjana nevamwe varume uchiutaridzwa mari tebhuri ichitsvukiswa nemari vasingazivi kuti iri kubva nekupi. Vamwe vakadzi kuenda kumba vanogwa nemurume kumba kune kusina kana pisi kuita kunge uchadla murume. Ndodawo zvakati, ndodawo zvakati, ndodawo zvakati. Wazviona nhinganazvo mari yacho kwainobva unokuziva. Wakuziva kuti wabvepi. Ndakambokuudzai kuti compete with yourself. Don't compete with anyone. Compete with yourself. Famba nebhurauri pauri papo mudikani. Clean money inonaka. T2K zvenyu kuti vanotengesa chino vanozodai vanozodii asi zviri clean. Mufunge it's clean money. Haina chipomegwa, haina kana ropa mukati, haina kana munhu anoti kwai kudini. Imari anechitosvakira zvakatonaka. Chaiko chaiko. Ndotouya ndotobika mamangu ndodla ndotozvivatira hope chaidzo. Andimaona. So handiziviwo. Ruchiva rwakaipa guys, ngatimirei munhu mira panzvimbo sezvauri. Tine vakadzi vakatowanda wanda vanenge vachiita basa rekutoisa pressure varume kuti ndoda kutengerwawo mota. Ndikuda motikari yakadarika yanhingi. I want a car yakadarika yanhingi. Ukundi you are failing me as a man. You are failing me as a husband. Stop comparing your man with somebody else. Because baba vepa next door zvavari kuita auzvizivi. Hani muri kunzwa? Zvavari kuita auzvizivi. Mugare makazviziva izvozvo. Koita imi vana vechidiki vari kurohwa mudzimba umu nevarume. Handimaona. Musangovhuma kurohwa nevarume izvozvo. Kuno mumwe wakafa. Regai ndingoitaura ini pasi kunonzi kwai. Kumene ndifungewo kunonzi kuiko. Kwai kunonzi kuistaria. Kwai kunonzi kudiko. Asi munoti West asakanganisi. Pane mwana akaurawa nemurume, kurohwa nemurume, kuurawa nemurume wake. Mai mwana. Murume kutovata mumba nechituna. Izvo zvose chavigwa chituna. Kuvata mumba yake nechituna mai mwana. Arimo akanga uzofunga kuda kutiza mangwana. But vanhu vanga vatonzwa kuti something is wrong. Handimaona mumbomo. Asi akanga achingorohwa. Akanyarara achingorohwa achidzokera pamunhu. Musatame nengogara muchingoswaswa maoko muchingorohwa imi. Tanzwa nokukudzai. Kana maona zvatanga zvokukinditswa musamirira kurohwa. Wakafa izvo ari kumochari so tikutaura mwana ne21 years. Anomaona mwana ne21 years. Ninyaya yekurohwa iyi. Amen. Ndakoni ndikudzei. Akafa izvozvi kudai kutaura kudai so arimo mumochari. Ninyaya yekubhuriwa. Amen. Kuti vari muSA vediwe vanhu vari muSA ka itai muchiita maplani kugara muno muSA ko dzangove nharo muno mazimba haachadiwi hatichadiwi dzangove nharo dziya muno hatichadiwi ndochokwadi. Tinonzi we are very vocal maZimbabweans. Tinoda kukwana pese tinoda kudii andimaona mazimba hatichatodiwi muno zvokutodaro ndochokwadi. Saka garai makadii. Garai makagadzirira kuti pana December panopera mapemiti enyamba. What's your next move? Mukuita sei? Because pachatsvuka ropa. Ndikuona hangu chero nevafundisi cheche vari kuzvitaura zvinhu zvachizviprofita. Garai makagadzirira plan B kuti moita sei. Mugare makazviziva. Hakudiwa muno mamuchadiwe ndochokwadi chiri pachena. Regai tidzingwe. Tinozvinyanya mazimba. Tinozvinyanya. Pane macrimes ese tinowanikwa tiri isu number 1 kumisa musoro kunge makure kudai. Panoitwa mhosva zhinji hapashoti kushaikwa kunzi unobvepi. I'm from Zimu. Hanimaona. Misikanzwa. I wonder kuti vanhu vachizvichamira sei kuZimbabwe nokuti ava idzi mondi idzi mbavha idzi sajaira akakurarama munomu konzi vachidzosigwa kumusha wokumanjeka handisi kuZimbabwe kwakutinotanga crime chaiyo vakuru vecrime chaiko kuZimbabwe chiri kuti mapurisa ekuZimbabwe vanorova munhu akadzikama
Animaona. Dzungu tinoriwanza mazimba. Tinoriwanza. Kwete zvokutonyepedzera zvokutodaro. Honai pese pese munomu zimba. Papa zimba. Apo zimba. Apo makambowa vanhu vachitaura nyaya dzekuMalawi. Munoziva kuti muno muSouth Africa makazara maChina sei guys? Dragon City ya ndeye maChina. China mo iChina chete. Maforeign aya havana kana dha rechitswana kana rechizulu, chizulu chakapusa chavanoziva. Hapana. Animaona. Hapana kana chavanenge vachiziva, asi varimo munomu vari kusiyiwa. Hakutsikwi kuDragon City kumachina, hakutsikwi. Ndio vanhu vangadai vatanga kutomhanyiswa. Animaona. Ndivyo ngadai tanga kumhanyiswa havamhanyiswi. Kunomhanyiswa imimi, isu vanozvive zvitakishop. Vachaivo vari kutengesa vane mashopu mahombe anobhadhira rendi dzakareba pakupera kwemwedziko havanobvunzwi. Because word rekuti foreigner muno muSouth Africa rinoreva maZimbabwe. Makambonzwa kuchitogwa nyaya yekunzi vanhu vekuMalawi dzokera kumusha kwenyu. Kuri kungonzi go back and fix your country maZimbabweans. Manetsa muno. Makambowo kuchinzwa nekuMozambique. Havasi kumbobuda avatorise vakatobatwa mapurisa akandobva kuMozambique andosiyiwa. Mapurisa ari kungotsvaga mazimba, ndiwo ari kutsvaga. Pauline Mazimba, maiwe Pauline unogara munyika ipi iwe? Unogara munyika ipi? Mazimba ndio vakapanduka kana pinda mujobhe kone tunobatwa mukunzi nani? Pinda mujobhe kone unobatwa mukunzi nani? Neumwe wako. Unotonzi ndipe wapedza ndipe foni iyoyo neshona. Neshona. Kana dziri tambo dzemagetsi idzi havafunge kuti magetsi vachamadawo mangwana. Dzapera kuchekwa tambo dzemagetsi. Mushadhi wanga asingauya achitaura oga pana patindotora tambo dzemagetsi. Tatisipo here achitaura pano. Tisingatozvitori serious. Taitoti majokes isu. Tasingazvitori serious. Takazotanga kutonyizonoti imi maload shedding ari kuitika nechichi munhu vatorevesa kavana. Ndipatakazozwa kuti kwai munhu wake akashutwa nepfuti paya akaurawa nemupurisa. Iye akatiza kuenda kuZimbabwe. Imi handizivi. Hameno indangoti ngativei neplan. Have a plan. Have a plan. Kwanzi chereko kugrupu rayedu tuzilo. Ndimi munenge muri ene zveshuwa takamboitaura pano. Ndo vanenge vari tekiteki naye koko. Moti mamwe marudzi naimi haazvioniwo. Mamwe marudzi haazvioni. Isusu nekungwara kwedu pose pose ndisi takangwara zvokudaro. Ndisi tinokutokwana kuti we go and pese pese. Tisi tinongonopinda. Ndisi mufana ndisi tinompa hasha uya. Panongoenda paTV pese panenge achingoti maZimbabwe ndisi tinompa hasha because mune muchitukirira pacomment section apa. Obva afunga kuti mune marudzi mangana ari muno. Marudzi munoziva chikuitika. Mufana ya paTV atonyara ke kuti angotaura kuti zim because vanhu vachamubvunza kuti unongo but pafair ka vanhu vakangonangana navo vakatageta mazimba. Mazimba. Nai ndunu Catherine, haugoni kwenda wega kwakwini. Haugoni kwenda wega. Saka waya kuti uzodza vanhu kuti handei kuti zvidii. Iwe handiona kuti vari palive indaka. Inda kulive kuusiye pano naiwe. Inda uchida kuhotspota vanhu zvakadaro naiwe. Waitiwa sei? Ingoinda zvakanaka kwakwini ungofamba ungoinda vamwe. Zvona ndivane manotification mfoni mavo. Kachida kutevera vanotevera. No wonder why tisingavakiki senyika. Tisingatauri zvinhu zvinovaka senyika because tikutaura zvinhu zviri important pano zviri crucial. But una zvinhu ari kuwestern kuma first world countries ari safe. Iwe uri muSA muri kunetsa. You don't want to hear information iri important. Asi umanyira zvitina basa. Toti hedu kunge takaroiwa shuwa asi kana Mwari atitire nyasha mufunge. Zvinhu zvatinenge tichida kuti tichionesana kuti zviri important. Ndokufonera back ndi palive. Animona. Mbodzidzaiwo kuti panotaurwa zvinhu zvinenge zvine punduso zvinhu zvenyika zvinhu zvinobatsira iwe nomwe munhu mangwana. Anditi inda wakanyarara vanoda votosara pano tichitaura nyaya dzedu dzekugadzisa nyika yedu.
Animaona. But guys, hamusi kuona here kuti hamusi kuona here guys kuti zviri kuitika ndezvekuti it's high time now tichifunga kuti tichienda kunikikiri tichienda kuZimbabwe tinogadzisa nyika yedu. Hamuzvioniwo? Hamuzvioni here kuti yave nguva yekuti isusu right now pachedu tiende kunogadzisa nyika yedu zveshuwa? Hamuzvioni? Tingarambira hedu muno tikadika dzangove nharo idzi guys, dzangove nharo. Tingarambira muno tikadi dzangove nharo. Handiziviwo. Let's take this opportunity guys ka tiende kumbawo kwetinovhota. Chokwadi chakanaka. Dzangove nharo muno matichadiwi. Hanzi nemwe musikana mudiaries mapemits akutaura Pauline wayo ari kuexpire December. They are expiring December handiti? Ndizvo tiri kutaura kuti pana December chivai munenge mune plan because mapemits haasi kuextendwa zvokuenda kumberi guys. Tikudzei chokwadi. Haasi kuextenda zvokuenda kumberi. Muri kuextenda mapemit ekuti apere kusvika pana December anenge achiexpire. 1 year amakapuwa haya. Handiti 1 year dzamakapiwa dziya. From there hakuna cheexpire. Ndo panenge musystem. Handi musystem murimo kaimi musystem mumazeti API muchange mobatwa chaiko chaiko. Kunenge kuchibatwa munhu semunhu. Vari kurenewa, vari kupiwa zveshuwa. 6 months dzasara idzodzi munopiwa. Vamwe vari kurejectwa, vamwe vari kupiwa. Vamwe vari kurejectwa, vamwe vari kupiwa. But from there have a plan. From there it's a plan. Tingaramba tingadini guys ka zvimwe zvinhu ngatingoona itega tifambire nyaya dzenyika yedu guys. Hatifambire nyaya dzenyika yedu. Tigadzise yedu nyika. Tigadzise yedu nyika tidzokere kumba. Hende iwo guys. Zvonakidza everyday guys tichingonzi tichipiwa mazita. Zvinonakidza tichipiwa mazita everyday tonge chingopiwa mazita. Tikai mukwerekwere tikanzi machii tichingotogwa kuti Zimbabwe muzati iko nezvo unototadza kutora shona kana foni ikaringa uri pane vanhu udaire neshona unotonyara. Makambozviona hamene vari muese kuti muri kuzvitawo here. Foni ikaringa uri pane vanhu vakawanda kuti uti makadii zvataita kudzara zveneshona ka zvinotonetsa guys. Zvakati zvinotonetsa. Indakabva wakandiona Ethon ndichibva kuZimbabwe. Wakaona ndichibva kuZimbabwe ndakaenda kuregister kuvhota. I was there. You saw me there. Hanzi chena bishop. Zvacho, amen. Hanzi, if you notice, especially on social media, like TikTok, we're busy posting videos, dancing, and other nationals are posting about how to speak their language or good about their countries. Tadidzidzisa vanhu kubika sadza or kugadzira mugoti etc. Ameno. Totine chiyaka kuti nenda kakuzonotamba hedu notechida kubvisa stress dzezvinhu zvinenge zvichiitika kumusha kwedu. Aiwaravira inini ndakainda ndikanorejista kuvhota wakandiona kanditi. Wakandiona kaiwe. Wakaenda ndiona chida kurejista kuvhota. Plus inde mapepa ndinondoindepi. Ndichainda hangu zvozvo kuinda kunogara hangu kumushasi handizorohwe. Handihopisiwi handizoi ndichisvasvasvasva ndichisvasvavidzwa ndichidzokera. Nemapepa ndisina handa angu hana kwangwa gore rino kana kuti gore rakapera kuti kana kuti ndeZEP ka ZSP hameno iwayo. Andoona ndeakare. Makaiona statistics yakabuda paTV guys kuchinzi musi waLucky uya musi waye udhudhuzile uyu pangari paTV achiudzwa paita hasha paTV paya achinzi usataure nehasha taura zvakanaka achitaura kuti hanzizvo statistics dzakabuda chinzanzi 51% of maZimbabweans andika 51
51% of mazimbabweans emuno South Africans 51% haidi mazimbabweans iri kuti ngaadzokere. Anomaona iri kuti ngaadzokere kuzimbabwe. Hatidi kuvaona munomu 49 zvikanzi na guest na host zvikanzi. Saka what do you have to say about this 49%? Zvikanzi I don't care about 49%. Chero yakaita takaita 50.1 what chichengeta majority iri kutorula. Majority iri kuti hatidi kugara nevana vamuno, hatidi ngavadzokere. Hatidi ngavadzokere. Saka majority onai guys kwayasvika takatanga tichifunga kuti ijoku kai chiti haya zvinakwa zvinosvika 51% the whole South Africa haidi iri kuti ngazvidzokere kumusha kwazvo. Ngavainde vanogadzira kufuta uko. Mamwe kana une permanent residence uri safe. Kana une permanent res hautori safe. And permanent res yako make sure kuti wakaiwana zviri straight, because vanzi varoda kudzokera back kuno verify kuti vanhu vane permanent residence esaya takamawana sei. Hanzi vada kudzokera kunotaura kuti takamawana sei. Kana wangokamana zvichikiribidi zvisiri straight ari kurevokiwa. They are going to be revoked. Saka let's hope kuti kana une bepa rako iriro kai make sure kuti wakariwana zviri legit. Ndaiona G ndo yanga ichitoplaya manje apa ndo yanga ichitoplaya G Benedict ndo yanga ichitoplaya izvozvo apa manje hanza tichazivi nyaya yacho. Tikutaura dzese nedimo hatina nyaya yacho chaiyo, tachingotaura dzese, tingotaura zvese ndatungotaura. Makaona kuti Namibia yatanga guys. Namibia yakaenda yakanodzinga machaina, ikadzinga machaina ikati hakuna chinhu chinonzi China mopa, hatichadi kuona chinonzi machaina. Hamana zvinhu izvi zvakutopfachukira pasi rese guys. Zvakatangwa neyo South Africa iyi zvakutopfachukira pasi rese. Pasi rese ratove neruvengo. Isusu African countries we are supposed to chitongoti asi African countries guys, even kuma European countries makaiona shooting yakaitwa nemwana yaya muku racism inonzi racist shooting yakaita yekuinda kushopu yetops kungoenda pashop kunochuta vanhu vatema, kungoenda fambira kunoshuta. Moona kuti mwana vauda kuparadza nyika yavo guys, muri kuzviona. Vapedzazvo poenda futi mwana umwe unoshuta vana vechikoro 15 vana vadiki kuprimary kunodhura vana vadiki kuprimary. Anti mazvona. So nyika yacho yese zvazviri kungoita guys ka zvakungoda kuti iwewe semunhu wenyama, handiti semunhu wenyama anoziva Mwari, gara uri pamunamato. Ndo shoko rangu ranhasi toda kuti tikurudzirane. Gara uri pamunamato guys. Kwakuinda nyika yakuinda kumawere. Akusina kwekutizira. Kwekutizira checho kuti hanzi takutizira pakati, akusisina kwekutizira. Oh, you want me to remove that thing? Okay, I'll come and remove it now. Go to Shakira's room. And mazvona. Zvinhu zvachona hazvichina kutomira kubotswana kuri kunzi same pasi rose anyway. Hazvizivi kuti todii toindepi. Garai muri pamunamato vasikana. Garai muri pamunamato. Mirai pamunamato. Unoita uchifamba kudai so vari kungouraya. Unokarukana wangobewa nebanga mazimba ndanzwa abewa nemapanga vhikiri inoiri kai ndofunga notosvika 4-5 chaiwo. Zviri noma kuti baba anoripa mwana wavo. Ndo zvati zviri kuitika. Zvakatogwa neBhaibheri kuti nemazuva ekupedzisira nyika nenyika dzichapandukirana. Mukoma nemunin'ina vachapandukirana, vachaurayana. Ndo zvinhu zvakuitika izvi guys. Aya ndo ave mazuva ekupedzisira. Netsai Mwari vanotarisa munhu anozvitarisawo. Famba inda unopinda mugame park mune shumba uchiti kwanzi Mwari anochengeta. Pinda mugame park mune shumba. Indako tunodzoka iroro mupenyu. Uchiti kwanzi Mwari anochengeta. Inda kugame park kana kuti ndanogara murodhi izvo gonyeti tichiuya. Tonoti hautsiku here. Andimaona. Saka guys, ngatimbovewo vanhu kave kuti pachedu takuzvimiririra paminamatapa. Timbosiya zvinhu zvisina kana nebasa rese. Problem yedu we are now too much invested muzvinhu zvisina basa zvisingatiponi. Mweya yedu vakawanda yakadestroy kapa.
So many souls have been destroyed. Kwete nevanhu kana kuti nani newe muridzi. You know you are the person who can destroy yourself. Hakuna mwana anakwanisa kudestroy. You are the person who can destroy yourself. You don't need somebody to come and destroy you. You destroy yourself. Most mweya yakawanda wanda yatinenge tinayo panapa ari kuseka Queen kuti gegede SIS MELLY. Asi zvinosekesa nai Queen. COVID mamboona here statistics COVID yataiti COVID ya mamboona here kuti manamba yako kuinda chikwira. Muzoti nezuru ndakabva kunobaiwa booster, ndasina baiwa booster kaenda ndakabaiwa 2 aya. Ndakabva kunobaiwa booster. Manamba eCovid yako kwira. Mai mwana. Kwai iko zvino kune chigwere chebonde chokuti vanoita kunge vanenge vane mhezi, kunge une maperembudzi, kunge une mhezi kuda ndiwo maperembudzi adzoka. Ngatimirei pamukawa guys. Ngatibatirei pamupendero waJehovha. Let's raise our eyes to the cross. That is the only place where our help is going to come from. Kuti ukutwa unoti pawadarika yawo usara uchinzotanzi kune munhu asara chishutwa nefuti ipapo wapadarika. Mwari vanenge vatongokunzvengesa ipapo. Ngatirege kunyanya kuve kuinvesta zvinhu. Kuinvesta muzvinhu zvisina nebasa rese. Zvinhu zvatinoinvesta mazviri mazuvano zvimwe zvona hazvina kana basa mufunge. Tese ini kana ndichitaura chinhu guys musati kwaende ndichireva vanhu. Anditika tinenge tichireva neni wacho. Neni nokuti I'm part of you. Neni nenichitozvikutaurirawo ipapo nokuti tiri tese. Animona. Katimboitaiwo time kuti tiri vanhu vahameno. Handizivo you know yourself. You know yourself. Unozvizivira wega. Katitsvagei Mwari asikana. Timire panzvimbo. Katitsvagei Mwari. Timire panzvimbo. Nyika yedu takurarama nenyasha. Nyasha chaidzo dzatakurarama nadzo. Takurarama nenyasha. Ameno. Ameno asikana. Ameno. Ndakarwadziwa nenyaya yekuda mwana uya mukomana wokushaika aiimba. Mwana yakaya akashiya nyaya yake pano. But you guys did not know kuti ndiani. But ini ndichiziva vanhu ndikutaura nani. Handiti mwana yakaya akashiya nyaya yake pano. Tikada kuzama kumubatsira. Handiti ndakamupa kuno mumwe munhu kuti azame kumubatsira kuseri. Ndofunga mukurangarira mukomana akauya achitaura nyaya yekuti inini SIS MELLY ndaneta nyaya yekufamba mustreet umu yechihuka. Ndichiita zvechihuka mustreet umu. Ndaneta asi ndinogona kubika steak ndauda kusiya. Mukurangarira nditi ndiye mwana akanzi akangoita TB yemudumbu. Ina ndasingatombozoti une chinhu chinonzi TB yemudumbu. TB yemudumbu. Ndasingatombozviziviwo. Anyway. Ndakarwadziwa, kurwadziwa. Apa ndaitaura naika. Ndikaguma kutaura naye achiti ndikuenda kuZimbabwe. Handisi kunzwa zvakanaka. But aitotaura saka paakatariswa ndakatozvitola kuti muzati ndikangokuti handisi kunzwa zvakanaka muzvitori serious zvokudaro. Handa kutoziva kuti atori serious zvokutodaro. Ndikuenda kuZimbabwe mother SIS MELLY ndoine ishtaura nemi ndasvika. Azoenda kuZimbabwe pane ndera ndakambozomufunga. Ndikati sani wangu yari kupi? Vandaisa message ndobva yatika ka1. Ndobva kuti menu panguda zvekuZimbabwe magetsi kana chibva nakusa nazvo. Vandaisa futi ndaona message ndikati apa muguda expire. Ndikaza ikabva yangotika ka1 kuti hamene zvikuitika. Vandaisana nazvo. Shuwa kwakuzongosangana nemessage yake yerufu asikana. Ndakarwadziwa chemba. Achitaura kuti ndinoimba. SIS MELLY ini ndinoimba. Ndichiti uya uimbe padhayari zvikazi SIS MELLY ndinoimba zvokuimba. Indaitoti paitaura zvonyezoti kwai ndinoimba. Ndaitoti haiwa inyaya dzatichingoi. Ndakatozotanga kutobhirivha kuti anoimba atoshaika ipapa. Mufunge. I did not know that paitaura ndinoimba ndengo kuti haiwa inyaya dzatoita kuseruko. Because tomboita nyaya kana nevamwe vanhu kuseruko. Kana nevarume venyu vanomboya kuseri tichitaura nyaya yedu. Tichingodambura nyaya tichingoseka. Dzimwe nyaya dzandichitodzwa ndichitoda ndidze nemaidzi. Tichingofa hangu nekuseka kuseruko. Saka ndaingoti handeimwe yai. Tikungoudzana hedu zvinhu zveichi zvokungoti majokisi ekufara. Handatozati aitorevesa. Ndakatozotanga kutozati zvechokwadi ndakutumigwa mavhidhiyo aiimba kuchechi. Kuti nemi mukomana aiimba kudai. Akazvitaura patana kutora serious. Handina kuzvitora serious. Ndakarwadziwa sikana zvino ndakasara ndakashungurudzika kudzungaidzika chaiko.
ndakarwadziwa nesu ndakadzokera kumameseji angu naye ngochati kunyepa kungochati naiwe muka kungochanyora meseji panhamba idzodzo kungochanyora meseji kuti naiwe uya pano utiprove wrong. Ndakarwadziwa ndakasora ndichidzungaika ndichikuti nai Mwari saka pasi panapa tiri kungotandara tiri dova hedu kungodai munhu atofa ndio paipai pane chizotaura paipai guys ndichiti nguva yekudadirana ka guys yakapfuura nguva yekutarisana pasi yekusvorana yekudii tozviti hedu mukufamba mumacomment section tichiti kutamba kuya tichitotamba zvedu it's not from the heart tesingarevesi tichingoseka tichidarika but kune avo vakasungira zvigumbu zvekutosungira mugumbu chaiko chaiko zvekutosungira munhu chigumbu kuti ndakatosunga chaiko chaiko asikana sunungurai mwoyo yenyu. This forgiveness is for your own good. It's not for somebody else good. Haisi yekuti munhu wakatsamwira ukamusunungura nhasi zvinhu zvake zvatomuitira aiwa. It's for your own good. Iwe it's no longer time yekuti usoro wakasungirira munhu chigumbu chiti ndofamba nechigumbu ndakachisungirira handimuregereri chero adai so. Imi musadaro imi guys. Katisana nazvo zvomastriti chekuti aiwa tiri mukufara inise nemastriti kandosvika ndonyora comment yayo ndotodarika ndotokanga wanda kanyora comment yekuti ichi ndotozoona ndakutegwa panodzokera ndotowana yezvo ko zvayatodhonza tambo ndototi saka vanhu vakasara vachitokomenda panapa ndatodarika anomaona because ndichitoti hatukutamba hedu ndongoti chero zvokungonakigwawo kungonakigwa yekuti hati hakuna live rikatingopindawo mastriti tinokomenda tichinda patinoti zviri personal zvinokunototi nomwe anenge atori personal chaiko zvekutoti atori personal chaiko chaiko aiwa vedu ngatisadaroi ngatirarame upenyu huu tichifara ndo upenyu hwatiri kurarama we only live once ndihwo upenyu hwacho huu ndo upenyu hwacho huu once iya iri kutaurwa ndihwo huu so pane kuswera uchipedza nguva yako uchiti ningindomuvenga zvina neuswere uchita time yako kaipedza time yako uchibheka makeke kana kubika kana manga yako kana kutoridza music yako uchitamba andiwana kana kutoputika nekuseka zvakaoma asikana amene nangoti ndingokuvhurai mbijana andika hanzi vamwe vatambi Facebook ndechapedza vanhu Facebook yakuda munhu anoziva akangwara vigilant anoziva kuti pafacebook what am I doing ndakavingei Facebook yakuda vanhu anoziva kuti pafacebook ndakavingei antiwazviona kuti handina kuya kuzoita maenemies ndakauya kofara navanhu tongopindurana tichinda tosangana kune imwe mangwana totombotegana takambotukana totegana toseka kuti haiwa kanga mwere tichidaro hanomaona usapinde pane moyo pafacebook apa musapinde nemoyo pafacebook guys musapinde nemoyo pafacebook hanomaona munozati kubva pandakatoti seni hangu pandakati handidi kuudzwa zvinhu zvemastreet boys handizvioni ndendisiko ende ina handitodi kusviwa zvinhu zvemasi munombozviona ndine pisi ndoita yandoita kana shungu pisi chaidzo chero ndikanzi ndataugwa 6 to 6 kona tukona kana pressure mazuva ano because ndichingotarisa kudai ndikuti hameno Mwari ikoko hameno vanhu venyu totoita yandikutoita anomaona handichazvisi kana pamoyo kana kuzvisa pahana kuti zvigozo ndichungudza zvikutorere mufaro wako guys delete everything that takes away your happiness. If there is something that is disturbing your peace, delete. Take it off, delete. You don't need that in your life. Whether imundu, whether chi kana tukudichi, as long as chiri kushaisa peace pa upenyu wako, guys, delete it. You don't need that. Rarama, live your life to the fullest. Fara mudikanu farisise. Anomaona. Fara mudikanu farisise. Chinhu chinoda kuuya chikanganisa peace yako. Chuda kudisturba, chuda kuuya kuzokudisturba peace yako guys. You are allowed to delete and move on. Usasara uchitara chero munhu akauya necomment yakachida kutokutokunya pacomment. You are allowed to delete, to just block and go. Because the person is there to disturb your peace. Hanomaona. Peace yako is very important guys. You can never trade your peace with anything. Hauna enda itengeswe. You can never buy your peace guys. Nemari. How much can you buy peace for? Okay, G. Anomaona. Hanzi kune vanhu vanotokushungurudza kupfuura vana vako. Zviriko
But why are you still tolerating them in your life? Delete. Guys, delete. Kokanari murume, kana waona tuda kushungurudzwa gara ushungurudzwe. Kana waona kuti bhutsu dzawapfeka dzakunyatso kushinya uchakurura. Haudzwi pamurume wako haudzwi kuti nesu kuti ibvapo. Hatikudzi izvo zvesu. We are not here to destroy dzimba dzevanhu nekukudza kuti siya munhu. Tokukudza kuti zvinokuitira. Ndiwe wakapfeka bhutsu dzako. Kushinya kwadzo ndinodziva. Kana dzikanyanya kushinya zvokuti uchagona kufamba nadzo gaga, unomira ukakurura. Iwe ndonozoya kuti dzatode bhutsu dzene kaukurura ndikarasha nokuti ndashinyiwa. Hauudzwe nemunhu. Unaona? Deletai guys zvinhu zvinokanganisa peace yenyu, zvinhu zviri kukanganisai dignity yenyu, zviri kukanganisai hunhu hwenyu. Deletai. You don't need that. Unaona? You don't need that. Unaona? Saka vediwe ndangoti tingotarisana. Zvemumastreet umu siyai vakadaro guys, siyai vaite inguva yavo. Regai vaite, maybe pane zvavanenge vachiwana pazviri. Unaona? But ini ndisho delete. Ini ndikatosangana nemunhu delete. Maimboona Blockville yangu maisekerera. Mainakigwa imi. Mukaona Blockville yangu munonakigwa imi. Serema ghost oga. Oganosvika mangana meno. More than 1,000.7. Delete. Ndikangona to delete. Ngoda block adidi. Ngoko block usashara wega inde to blocka. Unosaba chiumana wega uchinyora basi ndako uchisigwa malava ako ewane malecture nati malavi emoji ne vanhu vanenge vakafanana newe inde tidarika chatozviona todarika datokubvisa. Unaona? Blocka ivasikana. Keep good companies in your circles. Musekulu menji yako chako ukaona kuti maita nyoka, maita gonye rapinda, you are allowed kuritsika musoro, kutori delete, gonyero kutori visa. Budai mumasekuzi asingakubatsiri. Budai mumasekuzi ezvimwe zvinhu zvokuti hazvitipi chinhu mukati muupenyu hwedu hazvitibatsiri. Isekuru rekuti urugara uri muzvikwereti nekuda kwepeer pressure. Sekulu yaunayo vakadzi vanotamba navo vanozviita mbinga vane zvinhu zvavo. Iwe haunoda kukwana pausingakwani. Hatina maini hamuna. Baba havatambiri mari yemuwando zvokudaro nebhegi. Mari yenyu ndeyekuti munogara pasi mobhajeta kuti muitsikirire isvike mumwedzi. Uda unotamba nembinga dzako kuisa pressure yekuti upinde muzvimbazo, upinde muzvikwereti, upinde muchii. Hauvanidi mudikani. You don't need vanhu ivavo. Handitika buda musekulu iyoyo, delete. Buda musekulu iyoyo. Handitika tamba wega nefoni yako. Your phone, as much as the phone iyoyo ichigoda kukudestroya futika, but it can be your best friend again. Unaona? Against toxic things kunzoko inogona kuita shamwari yako phone. Tana dzaunosvikira kuda kukwana muvanhu vanenge vachiga. Makamboona kuti panoti amafriends kazhinji kachona pane anoda kugara ari patopo, pane anoda kugara ari pamusoro pevamwe. Hakuna anoda kuti kuzviita ini ndiri pasi. Vese munorwira kuenda patopo mose kuti anzi uyu ndiye uyu. Yatoyo competition kai. Imi munosvikepi nayo? Ichakusvisai kupi? Ichakusvisai kupi? Nokuti uya anenge achida kunzi ndini, iwe uruda kunzi ndini, uya muruna pazvinotangira. Munhu wese anenge achida kunzi ndini tiri pamusoro, vari pasi pangu vanonzwa nena. Saka kana uri wanika hauna competition. You compete with yourself. You compete with yourself. Unaona? Sena ine kupiwa pressure mumastreet umu. Sena ine kupiwa pressure nemabhururo enyu kudzimba uko. Manzwa? Vana mai sena ine kupiwa pressure nana baba uchinzi naye munotora mari dzezvimbaso. Ngainde anotora iye. Ngainde iye anotora chimbazo azvimiririre. Unotumwa unzi anotora chimbazo kupera kwemwedzi. Baba vanoziva kuti mari yavo haikwani, haibalansi. Muzobuda sei muzvimbazo? Muzobuda sei muzvimbazo? Kune vanhu vatinavo raitinavo vari kuti mwedzi uchipera mari ichipinda ari kuitora onodzosera kwaSIS MELLY obva atora futi. Wave nemakore uchingoita rotation yekuti uri kushandira umwe munhu. Kushandira chimbazo. Hauchakwanisi kana kuti utengere vana vako pizza zvayo kuti bonus pizza inoita 250 ya. Hauchakwanisi. Nenyaya yekuti uri kungoti ukanodzosera wotora futi. Wodzosera wopuwa futi. Wodzosera wotora futi. Uchingodaro.
kana munhu ati chimbazo makadzi vakangwara mazuva ano musabvume kushandiswa kuenda kuno zvimbazoku. Ukavhera wangopinda muchimbazo haubudi, manzwa. Ukavhera wangopinda muchimbazo ka haubude. Bvunzai ini ndinoita zvechimbazo izvi. Makastoma ndakatanga nawo, ndakawedzera mwasiwa yachiripo ndinawo. Nhasi ndani chidzingirana navo kamutaunu. Mimi handivadzingiriri, ndinongonomira panzvimbo because nezuro waitosura chirisiva meseji kuti tatosangana mangwana ndokumbirawo mundibhukirewo yakati. Kutobhukisa indikudzai zvandoziva. Musapinde mazviri zvinhu zvezvimbazo izvi. Hani manzwa, ukangopinda hachibudi. Haubudi ukangopinda muzvimbazo. Murume iye hadika kushandisa kuonekwa chinota chimbazo unzi medhemu chindai munonditaurira chimbazo imimi tiorere chimbazo ini ndozobhadhara chichichi mainiya nekuda akakuteerera baba nekuda murume voenda kunotora mari kuchimbazo. Voenda kunotora mari kuchimbazo. Handimona. Life is like a journey, guys. Ukatakura bhegi rako chindi kuenda kumusha kwedu kwa Mutare unoenda woga. Indotakura rangu bhegi ndoti ndichambonanga pamasvingo apa ndoenda ndoga. Anditi mumwe nemumwe nebhegi rakakananga kumusha kwavo ndozvatiri apa. Anomaona siyana nekuda kukwidzana forogonya mumaraini kudzimba uko. Nokuti kune mabhuru enyu anotoya nemapepa kuti muone. Kana usati waona grosari richiburuka mumota haripindi mumba grosari iroro. Ndikunyepa here guys. Zvisi kuno South Africa unosungwa nani nai Brown kuna usungwi. Andiwaona. Kuna torina bhuru roko kuti kana mchigara nemabhuru machinji munenge mchigara mose mumarkesheni. Saka munotoona naka. Ani mazviona kutozivana kuti uyu apa uyu. Hanimaona kana grosari rawe na baba rematutu nemaplastic 7 usati wariona iwewe rinonzi mborisiya riri pashi achingotendera kumeka shoti waona here imi zvinhu zvandikutora zviri kwezvi kana chinyepa itini ndikunyepa ndibhuru wako unenge uchiti ndiye bhuru wako nda kunobudza masekretsi ese handitika anotoziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Murume akhora uko anouya handitika andaka kudongorera turi kumuona here achiburuka mumota kudai kana mukombi vari kundiona here chindaneta vediwe haiwa mbambira ndizorore maplastic onzi pasi mwarara ndaneta haiwa kana mutauni mamakazara nhasi haiwa mutauni haiwa kupera kwemwedzi hakuna kuda kuti iwe panext door utange waona magrosari ozopinza mumba. Kana waona magrosari kutedza kuti ndindakapenga ndo zvandikumba kwangu iwe kwako hakuna wako murume can afford 2 maplastic kukwaya 8 uko. Fight nemurume. Murume anenge wanokuudziwa kekuti who are you? Tadza kundichengeta inini. Bana mainingi bro wangu na mai tendai vari kuti maplarume waona pamari vane maplastic 8 mai mwana kuti unge ndisiri mukadzi ndakapara mhosva yei kai kurogwa newewe rombe kuti ndakapara mhosva yangu shoshwa vadzimu kundirasha kundisa vakadzi mucomment section imo asi nhasi china tongozvitaura ka wakandiona ndaindiri right inini wakandiona ndichislayer ndaitodiwa nevakomana nemari kwandaigara inini ndikatokuitira favor iwewe kuti ndiwanikwe newewe itori favor ndakatokuitira iwewe otherwise wangosiri klasi yangu iwewe wakundibatira kweruoko uchindidyisa kanyama kakavhorosa ka 10 rand handika ndinofanwa kuti ndite Brian I need to be vedu makutogwana baba nekuda kwamapurasitiki aona 7 haiswa hauzivi kuti watoisigwa trap iwe kusetegwa trap natsira kuti unyatsoona mapurasitiki aya kuseterwa trap kuti unyatsokumaona mapurasitiki aya kuti forogo nyako inyatsokukwira. Hakuna vanhu vanoziva kare upenyu hwenyu imimi semashamwari enyu. Upenyu hwenyu imimi munozikamwa nemashamwari enyu zvekudaro handi munoshare everything. Handi you go and share everything nemafriends enyu. You go and share everything nemafriends enyu. Zvese anoziva kuti baba vekwako vanojastera yakazi vagokushandurudza vagopedza kukwigira chakati vanouya vakadai musi unenge vauya nemagrapes vakatenga magrapes aye akanga ari paspecial kufruit and veg zvese shamwari yako inenge ichiziva zvese yobva yatsa kushandisira manje zvawakamuudza zviya zvawakachimudza zviyobva yatsa kuchitaka kuzvishandisa manje izvozvo kunyatsa kukwidza forogonya vachinotenga hembe kumasi chikedzo kuchipa idzi everyday vachikuonesa moto
iwe ndiwe wakaenda kunovaudza mararamiro ari kuita mumba mako nemurume wako shamwari dzako idzi havana kufembera, ndiwo wakaenda kunovaudza. Mumba musina pisi, makambozviona kuti kana mumba musina mari hamuna mufaro. Hameno kuti tine mhaka mari tinoida, patinozonyanya kunyeperanawo futi kuti mari ndo zvese. Kana pasina mari mumba hamuna mufaro. Kuvabereki vedu vairarama sei vasina kana mari mumba umu asi mufaro urimo? Vairarama sei? Hatida kumboudza chokwadi. Vabereki vedu vairarama sei mumba musina mari asi mufaro urimo? Mukadzi akaishanda akaita mari yake, murume uri patight. Ari patight. Anenge achikuudza kuti dera risiri ndakakutengera bhurugwa, unogona kutenga pendiwe. Unogona kutenga pendiwe, denda ndisirini. Unozive iwe kuti upfeke bhutsu ndini iwe, uchidliwa magaro nembwa iwe. Taura chichonondudza iwe. Ndozvanenge achiudziwa. Nokuti paita mari. Mari yakanakawo, asi udawo kuzvikondolawo futi. Uda kuzvikondolawo futi. Saka gaizika, mukutamba umu. Zivai vanhu vekutamba navo. Ziva shamwari. Ukana shamwari chida kugara ichikuudza zvinhu zvemumba mayo. How rich and how whatever. Meno zvemumba mayo matyira zvinoita. She's not a good friend. Kana iri shamwari inokuvaka. Ngaitaura kuti toita sei shamwari tichitanga kuita something paupenyu hwedu. Todii. Shandanzwa kuti kwai vanhu vari kukuru, vanhu vari kuhaiwa kupinda mabasa kuspa uko. Hadi tinoforera. That's a friend. Ndo shamwari iyoyo. Ndo shamwari iyoyo. Kwete shamwari kuti everyday nokudza kuti ene zvako ndi baba kwangu vasikana. Ndovaudza everyday kuti nandifarira grapetizer, ndinofarira appletizer. Vakundivigira shuwa 2.5 liters ye appletizer. Iwe mai mwana appletizer kwaguma kuimwa gore ripi? Gore ripi? Urikudzwa. Mangwana adzoka ende baba vangu vekwangu vanobowa. Takavaudza kuti kana vachinotengera pizza hatisi kuda vegetable pizza isusu. Hanomuona? Tikuda manzinochi, tikuda bacon and cheese pizza ndo yatiri kuda. Iwe pizza waguma kuidla rini ndo zvina zvisi kubalansa, hazvitobalansi kumba. Murume achingoya muromo wato womumino. Pinza muromo mumino. Kutsamwira pizza yawo yatagwa ipa next door. Because vari kunyatso kukubaya mabhatani ako anoziva. Vanoziva. Tambai nefoni dzenyu. Manzwa, tambai nemafoni enyu. Tambai nemafoni enyu. Ukoona friend chikudza kuti ina handiti zvone murume nandijairigwi. Ini wangu murume kumba kwanotohwa neni. Haisi friend iyo. Hakuna friend yakadaro. Kuna friend yakadaro. Wangu murume anotonzwa neni. Ina handiti sina basa nini ndiri chihera kaini. Handiti sina kana nebasa risa anotozviziva. Anotozviziva chandataura what I say goes. Who is he? Hakuna shamwari yakadaro. Kana muri mashamwari munoumbana. Munogadzisana, munotsiurana. Kuti uri kunyanya shamwari usadaro. Tiri vakadzi tinopopota but hauzotwikawo murume wako pavanhu. Hauzonyanyiwo kujinyirawo murume pane vanhu kudai. Zvino shamwari dzemazuva ano chitonzi dira rizare. Varume vanozvada kuti vanotijairira. Kana varume vaya vazotiza vaenda kwana Emilda mangona kudzoka SIS MELLY ndifonererewo ashaure murume wangu ranishungurudza kumba uko. Rakushungurudza zviri kufamba sei? Urikanga machazoronewo panditi? Kuti wakanga uchiti shamwari ikabvira ngokudza kuti ona baba kwako itaka side munhu kana kupa mari because murume wako una mari aisi kukwana. Itaka munhu paside variko ndokuorganizira kamunhu ngekuti but shamwari usazonitaura. Hakuna shamwari yakadaro. Inokutuma kuti uite chiure. Hakuna shamwari yakadaro. Hakuna shamwari inofanira kuto kuti iwe shamwari takaroorwa. Handiwana izvi zvatifanira kuto entertaina vamwe varume. Tine varume hati entertain sina basa izvi. Imi midhise maplies nemi kuvarume kwamunenge kuri mumabha wako. Shamwari dzakanaka chaiko hadzikuti shamwari huna magara yosha. Iro rakatakura shamwari. Iro hona sekuru zimutumba sekuru. Kuita V16 zimutumba remagaro. Hakuna shamwari yakadaro. Mumabha wako kwamunenge muruko. Hakuna. Iri kutaridza magaro inozati medhema kwako havana magaro Eastland. Vane puranga manseni kudai. Vari kunongedzera mazigaro ana shumbresi kumabha wako. Hakuna shamwari yakadaro. Shamwari cheche varume mimi varume vari comment section. Ngaikudza kuti shamwari tikapedza aya mabhiyazi takabata shamwari hande kudheni. Tikumba kwako panonetsa. Vana mai vaitingawana tamiri goseri kwedhoni mabhurumu. Hande kumba. Ndo inonzi shamwari.
kana kuti uri kutarisa chii handiwana shamwari vakadzi vedu are the best vakadzi vedu are the best shamwari dzimwe dzisei dzitsvina idzi ndo inonzi shamwari kubhawa ikuwo muchiudzana hamaona ndo inonzi shamwari iyoyo kwete shamwari yekuti munotogara pasi muchitoita kuvharirana chihure kuvharirana mameseji kuti ona ndasevha star rako shamwari saka iwe kana ndafana chizodayi unopindura uchidai sosha kuita kukavhirana magepe chihure woti kwainde shamwari yangu the same shamwari mangwana chakuburitsira chihure chako kumurume wako ndo same shamwari chakuburitsira chihure chako kumurume wako ndo same shamwari icharara nemurume wako zvozotanga kurwadza donedzai yenyu manhamba hani ndikutsika mugadheni menyu ndakutsika kamugadheni chiyamo chaimo animaona ndakutsika mugadheni menyu chaimo chaimo iko zvino vamwe venyu hakuna shamwari yakadaro shamwari dzikurudziranai kuti handei tinonamata uku shanga timbopinda pamusanyo zvina zvisi kufamba mushe sha tadi kutimbonamata sha zvina zvisi kumbonyatsotifambira hausi kuona kwete kugara pagedhe kutora zvicheya kuenda kunogara pagedhe wamboona mai apa anenge vasingadi kugesa ava mai ava ukati nebhurugwa ravo vanotogona kuriwa chaivava muri kunyaya muri gedhe popindawo futi iriwo iri rinenge roroya iri mukati hariroi irori muri gedhe kwaide shamwari partners in crime shamwari yekuita sei ini ndogara ndichikudzai guys ndofunga musana ndinotofaka hakuna achati kwaindosumuka ndichitaura chete ngonendafa ndizozvioni kuti anenge achitaura kuti kudi ari ani futi ari ani anochiti kwaindosumuka mirai nditaure inini nditodi chipepa chachinonzi kwai kunonyogwa zveshamwari chino kuti hakuna ano shamwari inosumuka because I am not even handisi munhu wemashamwari handina I always come ndichikudza kuti ndotamba nemi pano ndikabhoikana ndogona tobaya malive every day kana 3 kana 4 pazuva kana ndakabhoikana because handisi munhu weshamwari handidi munhu kumba kwangu handidi munhu kumba kwangu ina handini ndiwo futi kudzimba dzavanhu ndotoenda kana ndawa kuti kwagwariwa wagwara kuzokuona kwete zvokungoti kwahe kunda kunodongora kuti kudii kuti zvadii handindi kumba kwevanhu ini ndinotouya pano kana ka4 kana ka5 ndichibaya malive konzi mai vanopenga vana zvokuita handina zvokuita ndotouya pano ndikudoka kutamba naye saka ndoyakapana pamondi toseka tofara zvapera ndoinda nai varaviro hanzi imo varayirwa pano iwe unovarayirwepi raviro izvozvi weayu hausi pano saka kana ndichivarayirwa pano unouya kaujoina kapano saka unoidi friend unoidi mazana nefacebook unotsvaga friend yekuindira kumba kwayo kwokuti sisimeni vachidonha apa ketina anenge achitanga anditi ketina achidonha chera anenge achitanga chera achidonha zuva anenge achitanga ungavapedza madhirama iyo ndokufonera bheki animona hanzi very true because she's here inga muri kutaura zvinhu zvamuri kutaura handiti tikutaura zvinhu zvimwe chete kuti tinongotamba pano handi ndataura tinini makamboona vanhu vachitaura masiti kwanzi mai ava vana life mamuzivi kuti ndindogara nchinza ndina life hamuzivi is it new hamuzvizivi kuti ndinonzi havana kana life ava hanina kana life anongosora pafacebook munombozvifunga redzimwe nguva ndigona kuita malive 3 pafacebook because ndinenge chitori pamwe nestress dzangu dzamusingazivi but ndinenge chisina kutaura naye ndotoya pano ndotobaya life patani ndoya pano ndouya monyora macomments enyu aya arifanaya ndotanga kutoseka pandobva panapa stress yangu yadzikira ndakutofunga kuti alright saka ndopasolva sei apa that's who I am and more ndotouya katuka 3 ndototanga mototi hasimeli vambobva panovauya dzimwe nguva I'm going through a lot. You never know because you guys are there but chatouya ndikabaya live bata ndikauya pano mukatana kuhumana mucomment section munde ndichitobayiwa nekuseka ndichipindurana stress yaichitopi pandopedza kudai so ndiri munhu anoda zvokutaura manje bo animona bo ndatopedza saka there are a lot of things zvokuti unokwanisa kuti uite animona kana waona kuti hauna data musi woyoka imboridza music yako imboteerera music yako umboridza music uchiteedzera music yako uchiimba uchiteedzera uchijaivha uri woga zvonakidza we uri wega uchimboridza music ndoridza music ndiri one
ndichimbotedzera zvichitwa ndichitombochukucha dzimwe mazuva ndichimbotedzera koraka ndichimboti wasu ndichitevedzera ndiri ndoga. Ani mazviona? Saka panotinetsei? Anomaona panotinetsei ipapo? Mafriends, matsvagei mumaite face to face. Zvinotanga zviri zvokuti we are inspiring each other face to face. Zvopedza zvoda kupinda muzita ranhingi. Mangwana makupinda muzita ranhingi. Mangwana nhingi zvazosvika kune uya. Mangwana chachigroup makutovhunzana makuwa. Mangwana zvatotanga. Ndo matangirazvo. Takazviitawo ani takabvako. Takazviitawo. Guys, chero chinzi hauna data musiwe. Netflix idzi. Movie ari kudigwa pa Netflix koma African movie zvawo. African movie zvawo. Unoona ukaita farisha. Ari kungodugwa latest daily. Kuti kwa unoda shamwari. Ngatiitei serious asikana. Ngatiitei serious neupenyu. Let's be serious. Njona zvinotibatsira. Zvinokubatsira. Sometimes it's okay to be a loner. It's okay kutakura tundu rako wega. Indotakura tundu rangu ndege noti tundu rangu randikurisira zvokudaro ndofonera Andiselina muri busy. Voti handisi muri ndoti ndotsvaga munhu kutaura naye. Hati munhu mukuru kwandiri. Andiselina woti alright taura SIS MELLY. Ndoti Andiselina so ndotaura naye voti votanga zvavo Andiselina votanga kutotaura nyaya votanga kutondikansela noti tikutodiscussa nyaya toidiscussa ndotobva kundabo. Voti imboendai mobile life button uko zvinopera. Ndotouya ndobaya life button yangu advice yavo. Takutoseka paya. Vanenge vachiona zvavo vari kubasa kwavo uko. Vachitoona kuti vatsobaya life button vaya. Vanenge vachitoziva. Noti ndova ndotaura navo. Ndo kuti vakatanga kutaurawo munhu mukuru. Vanenge vachinoziva kuti takapindanawo nazvo. Zvinoitika zvaiwawo SIS MELLY handimaona. Ipapo vari kutaura nenika Andiselina ndikutovaudzawo dzangu ka. Handi ndine mafoni 15 20 vevanhu vari kufonawo vane nyaya dzavo. Unongona kuti this life is not fair. It's not fair. Indiri kutodawo kubatsirwa naAndiselina. Hanomaona kana kuti nevamwe masisters angu ari kuno UK uko makanzera anendaura nawo. Hanomaona ndine 10 15 akandimirirawo uchingobva kokoko wakakumirirawo. Life yacho inenge ichingodaro. Hanomaona. So guys, muve neusiku wakanaka ndikatobatana mangwana. Muve neusiku wakanaka. God bless you guys. Muve neusiku wakanaka. Regai nimbotsvaga timu remari ndizoti vari kuti kudii nemari yavo. Then we'll start from there. What's up? Ndakudedza kuti ndichitoya utore mapiritsi aya. Voice ratoenda makona ndachikoro sei wakada. Efluwa. So guys, mwarara zvakanaka nditika. I love you so much and then Selina is your friend. Don't tell people kuti I'm not my friend. I don't have a friend. And Selina is she's not my friend. She is not my friend. And Selina is a mother to me. She is like I see her as a mother to me. She doesn't know me. I don't know her. Hatina tsika nditsikewo. Ipapo pandineta problem. I just go there, talk to her and ndinodawo advice. Ndine problem yakati. She's just an advisor and she's a counselor. Andiselina, not only me who goes. We have so many people in comment section about who goes to Andiselina. Am I lying, guys? Andiselina, am I lying? Andiselina ndi counselor vipano. People goes to Andiselina. I've never met Andiselina in person and vaziva ndiende kumba kwa vantu kuzive. Chinonzi my friends nyandi munoenda natsika nditsika every day muri kudzimba. Iwewe, if you want to have a friend, my friend, go ahead and to have a friend. Inoita friend atina kurambidza. I'm talking to my diaries angu andoziva zvandoziva kuseruko. Anditauri zvinhu zvandisingazivi. If you want to go have a friend, just go have a friend. Aurambidzwe. I'm just saying. Handika zvokuti mangwana uchazofunga. Anditi Pauline Mackay usanyengera vanhu vari kuurayana kuseri kwada kusirana poison. We know these stories dzinouya kwatiri. Usanyengera. Yes, we need one another, but we don't have to be friends. We need one another as sisters and brothers, but we don't have to be friends. You are here, Winnet, you've got your problem. Simen, not your problem, yangu. Can you please help me? I'll come and help you, but I'm not your friend. I'm not your friend. I'm like a sister to you. I'll come and help you, not Arika. Hey,
umoya womangwana otaura kuti sime ndine problem ndechakati. Okay guys, ndau yawo pane munhu aita problem yakadai, how best can we help this person? We share, we brainstorm ideas pano, tobatsira munhu, we move on. Takabatsira kwanda and we move on. We don't need to have a tsika nditsika ndi makuseni 7 o'clock munhu wasati apedza nekuteura weti kugogoinda uya ndozvamunoita kaipi kugogoinda uya pese nekusaluni muri mese nepai munofamba mese nepai kutopfeka nehembe dzakafanana. Anditoona hatidi kudaro wedu, usanyengera vanhu mazuva ano friend dziri kuparidza ndikuda kuya nelive. I'm coming with a live guys vakararirwa neshamwari nevarume vavo neshamwari. Ndoda kuti uvepo uri kuti chimukobesation. I want you to be, ndoda kuti uvepo unzwe. Handisinika nechichaura vakararirwa nemafriends nevarume vavo. Varume achiona magara friend yako, iwe ndiwo waunza mumba friend yako, ndiwo uya nayo mumba kwa indozwa kuti shamwari yangu mangwana baba vaona dakora usina iwe vakuda kuwawo woshora. Woshora shamwari kuchina chinhu chinonzi shamwari mazano mazhunguzhangu iwa yaontuka ishamwari. Oscar Brown okundi akabisirwa poison nefriend. Akafanira kuisirwa poison nefriend uyo ku TikTok uyu. You are your own friends. Ta friend neshamwari yako nevana vako. Ndozvavanitera viro makuseni achimuka anotokuta kuremegwa dundundu iri kuti ndomukangu kuri kuedza nguva iko ndine kunza shamwari yangu zvandaitwa nemurume. Kutononoka kuedza kuti maiwekani kutadza kugarisikana kuti baba vari kubuda kuenda kushamwari yavo nguva iyi ndivaudze makuhwa vandudze kubasa. Kune vamwe vanhu vakadaro kuti chaudzwawo nemurume vachiti vari kunyeya murume nemukadzi naiye adanoudza shamwari yake. Adanoudza shamwari yake. Andowa kutadza kugarisikana kuti anoudza baba. Kune shamwari dzinoudza shamwari idzo zvemubedroom zvanoita nemurume wake nemubedroom kuti baba vekwangu zvavanozodai vanozondidai vagozondidai baba vekwangu. Munhu wauri kuudza zvauri kumuudza zvaazvizivi kumba kwake nemurume wake. Saka achada kudii next time? Choda kuhwa pane wako iye. Zvauri kumuudza izvozvo kumuudza nezvemubedroom chemu kuti iwe baba vekwangu vanogoda iwe goda. Iye haazvizivi. Kumba kwake hakuna. Oda kuzvitesta anotestera kuna baba vekwako koko. Ndoda kuzviwawo kanti ndiwo wakamuudza kuti kunoitwa zvakadai. Oda kuzviwawo. Iri njori kuisa mvura kai. Pirizi. Unori deep frost mvura I think. Mid lemon wawa. Unoisa mid lemon ukawa kana waiboilisa mid lemon. Wodira ne stone. Ko lemon. Indonomwa zvose kawani. Zvose kwenda nodutira zvichaita. Hanimazvona. Toda kuita tikuda kuti ndikuya nayo live iko tida kutimbonyatsa kuve open to one another nditika pano timbove open zvedu uya sisters katinotamba. Chandofarira nchokuti nyaya dzedu zveshuwa chero zvikadi chero mukandiundira mukadi but nyaya dzedu dzepana pamufambi nadzo mastreet ndo chandokurespectera ichocho. Hamufambi nenyaya dzedu mastreet. Anomaona. Saka zvakanaka chaizvo. Toya pano vedu vakambontigwa mashura namashamwari vemudzimba umu. Huyai vonyatsa kuuya vochinyatsa kukuudzai kuti vakaitwa sei. Ndipo uchaona kuti hakuchunidzi shamwari hakuna. Ini guys mchaiziva gore rangu yandakambokushera iya maiziva. Yandakambokushera iya maiziva. Iya muna handizogona kunyatsotaurisa akambonzi ndozowikwa. Varimo shamwari. Iwe muchiudza takabva kwaka kushamwari kuti aiitawo zvamashamwari izvi. So guys ndakuinda ndika murira ndakumurira bo guys andika murira zvakanaka. Aiwa nyaya dzinofamba masitinde dzemujolo dzekungofarawo dzekudi nyaya dzereal life cheko aiwa mastreet amudzioni. Hadziye iyoyo maina handizvi ndiyoyo zvekunetibho yekubhora. Netibho ndiyoyo kuti ndichapama futi maiziva yangu yekunetibho yegore riya. Imi guys tobatana mangwana nditika tobatana mangwana. God bless you guys, love you. Musakanganwe kunamata makorana nditika. Bye bye.